President Mnangagwa's office has issued a strong warning against illegal motorcades, the misuse of government stickers, and the increase in vehicles with no license plates. Sadapena mashoko kubuda panguva ine tiona kuti office of the president youya ichibvisa disorder yanga yava munyika. Kwani kwakunzi chero ana angoda anga kuti ungofamba nemotakedi yake dzinongofa ichitotungamirwa nemapurisa, izvo zvinongozikanwa kunzi imotakedi aiwa yapresident inongonzwaro. Kune motokari dzaona dzaintimidator vanhu dzafamba dzisina maplates. Panguva ino office of the president youya ichisa stop. Zada mashoko zvizere kubuda nyika panguva ino. Don't subscribe or like out on the bell icon. Tipina mpremwatch vanoposta mapictures amuri kuona vendramira vanyora vachiti. The office said some people are using government stickers and unauthorized blue lights on their vehicles to bypass toll gates and roadblocks. It also raised concern over the growing number of vehicles moving on public roads without license plates. The president's office warned that anyone involved in these illegal practices will be arrested and prosecuted, as the situation is now causing serious problems for other road users and law enforcement agencies. Ndomashwanda ne crime watch. Panguva ino itakonda kuti munhu akanyanya kuzviita recently vakomana vana Chagurei makaona vakambopinda nemotakedi yavo patollgate and they did not according to the captured video they did not pay the toll fees, but later takazoona mamwe mareceipts akazogenerata zvinzi they had already prepaid. Motokari dzina license plates dzawanda, vamwe vanointimidator vanhu, vamwe vachivhundutsira vanhu, vamwe vachishandisa mastickers, vamwe vachishandisa mablue lights. Zvinhu zviri kunzi government it is now restoring order ichinzi misai zvamuri kuita izvi, tikakuona chiri muchizviita you're going to be arrested. Zviri kuitika panguva ino yatiri kuona kuti pane tension in the ruling party ZANU-PF. Tiona kuti the same people vari kuinvolve vana Tagurei panguva ino in factional fights pamusoro pekusucceda mutungamiri wenyika, vachiuya panguva ino vachitukana pamapublic displays, mumarallies, vachinyombana. Ameno kuti zvichapera mhosva. Remboridza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nyange mese medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.